kuda wakapora aiwa ndakasvikona zvanga zvauya kuita hangu waenda aiwa iwe mwari ariko yatotenda mwari ariko cha unozochirekedza kudzokera kwangu kwakwe aiwa zvichatika kana nendikamuona idaro ndomurwa nemupinyi achatombodaro iwe ndomurwa nemupinyi chakutora mupinyi kumuri mheni nenge chinzi yakasiya mazai baba ya boys muri patopic iripo ndeyekuti hanzi mimi pari kutumirwa mari kunzi vanhu vepageto crown king vame mabhias nemadrinks agocha nyama imi mukutenge mukujambwa mune muri penyu mega musatsitsi mukuziva musaseni mukujambwa here kana mukuzvijamba ona clinton ka unenge uripo unochiona zviri kuitika kuti tiri kujambwa iri ona tiri kuzvijamba iwe haunesewo anti unokwanisa zvipindura iwe wega unokwanisa kuona zvezvichiita ayo mipindura isaidi renyu imi inini last time baibai iwonozvinorememero akauya mabhiya akanwa akabhukwa baibai papainzi asina emti anwe wawa iwe tobva wanitambidza emti andei ukati ndipiwe wawa but bhiya racho ndakada kuti ndindobata pabhiya unoziva ndakataurwa nzichi hanzi kanzi pawakubata ipapo wakubata magetsi nangari magetsi zveshuwa akatori magetsi ndobva ndangosiyana nazvo ndobva ndadzorera emti ndobva ndadzika saka manje uri kuona most of the time anditi last time wakazotumira munhu akandidedza ndindevaroya zvokutora because ini ndechiziva kutoti chero ndikakwidza iko kweninика nondosvika unyara womiramira woshaya chinhu zvawafambira zvacho woshaya kana 1 drink kana bhiya racho but ndimo vanhu vacho tisi vanhu vacho but manje kana zvinovanhu mutadza kukwana mufirst 11 11 ano handinenge ichiitwa chimonyamonya kana pausabhu unogona kushayiwa musadaro boys iwe shamwari kuna vanhu ari gridi chaichaiunoga afambotauro zvaanoda kutaura nokuti wakada kumiramira panyaya dzacho izvozvo pamabhiya nenyama vanhu vacho vanochokurova chete havachomboregedza kurova vanga vachozvidza kuti ndezvedu zvinhu izvi hazvese zvenyu vakomana handiti mi makatengerwa mubhedha nemaudhropu muri kuda doro rei panapo hanzi mi makapedzerwa kudhara kwanzi isusu takapedzerwa kuti harainini nakuda vakatengerwa mawadhropu nemubhedha vakatopedzwa naodhara but uri kuona kana uri munhu anenge ane pfungwa dzakadaro zvinenge zvine kaujerasi mukati hazvinasiyana nemuroi unenge utori muroi because inchero nesikafaro ndisikanyizokudedza kudari kupi handi ndiwandituma kuti ndotsvaka kuti mukomana ari kupi kuti tuye tichida but unenge uchinyatsoona kuti ndofamba ndoenda kuye ndosvika ndonyara zvangu ende ndosvikonyara zveshuwa saka toita sei zvinopedzwa sei toita programu yenyu muri 3 aiwa zvinhu zvinenge tifanira kuitika manje shama tiri hama vanhu vese ava ihama dzedu aizvinhu zvinhu kana zvauya zvikati hazvina munhu anofanira kunzi isusu pachaunga chedu hapana munhu anofanira kunzi ndiye anofanira kutungamirira kana riri kreti ragadzikwa apa anomwa bhiya munonge ngatore bhiya racho achimwa bhiya racho achimwa ene kuti hanzi unotaurwa kunzi hanzi hauzi hwako saka hwangu ndeupi hauzi hwangu ndeupi vanga vasina chombode kuti timwe kana dore plus isu kana tutu yacho nakana nhingiri bhiya rachonaka vakati toti jamba ikoko kazviri bho weoti tiriwo zvimwe zviri nani zvanoona zvakashota kwatiri clinton tiri vakomako unoona kuti timu rangu iri mukurarama pane chakadai so sure musina unabata umwe akutiza nematumba eka uyu briggs angatsabhurapa angatsabhura matumba takatozomubatira pagedha saka unofunga kuti chiche kuita here kana kuri kuita kwacho tiite here
Boys, musadaro boys. Zofana nguva ashamari kana zvauya zvichinzi ngezvevanhu ndiripo panapa kwete kuti kana zvinhu zvauya pakuita ndakauya ndikatoita madhiri ndikada hazvifani kusarudzana ndosaka But mimi makazvitinya penyu mega manje. hatizvitinye handakusangana neyo here Clinton kwati uyakumba kwedu Aiyo kana mauya munongozvisa pasaidi so. tiende papi zvinenge zvichiitika Pahasha mune musipo. hashandedzipi dzanoti hasha iyoiso hapaendeke baba iwe ungasvikondomira papresident kundomira papresident Apamiriki. maiwi kachida bva wakazara ropa ipapo kumira papresident hazviitwe izvozvo Azvitwi. pane nyama Eh. but inini zvinondishamisa kuti vana ava kudzimba kwavo vanombodya nyama iyo oziva inini ndozotsamwa chiramwa chanozondipa ndechekuti inini ndikandotenga kakota chikeni kako ndogona kukakwana ndega kedhora ndobva ndasiyana nazvo zvinoshuka izvozvo ndezvandoita Iwe unokumudza kudhiniwa ndika. aiwa kata unenge watodhini vanhu vanenge vatokonzeresa kuti Bozi pepe futi patakapedzisira kwakurumidza kuenda futi. Aiyo. Apa futi apa pa madrinks. aiwa hapaipa ndandapo Wangopo. aiwa hapaipa umusiwe madrinks aiwa hapaipa ndandapo Kupa mipacho. apa paipa ndakaenda nekudhinwa pai ende chekumirira chacho papasina because hope yekuti tinoona chinhu panga pasina kana one time Watoti robot roda. bhodhoro handi ndakaritorerwa muruoko ndakutonzi hanzi waba bhodhoro ipapo asi bhodhoro ndiwanga wandipa ivo ndo vanga vati usina bhodhoro haumi bhodhoro ndariwana chindipai hachada futi shaziva kuti vari kuda zvipi chazvo Gafata hanzi makapedzerwa kudhara makatengerwa maproperty. ndozvandiri kutaura kaizvozvo kuti ivo vari tuko kini Clinton Aiyo wangu chilo zvako. makapedzera kudhara makatengerwa maproperty iwe kana uchitarisa wati zvakatirwa Clinton wati Aiyo ungori steady. iwe kana uchitarisa zvakaitirwa mumwe munhu unenge uchizvitarisirei pane kuti ukomendewo zvakanaka kuti aiwa makaitirwa zvakanaka boy saka which means uneka kurwadziwa kwaunako mukati zvazoitirwei kune uyu nezvaitirwa kwandiri zvinenge tichitaura Ndondora hatichazvigadzirisa. Next time tozvigadzirisa. Next time ndimune mutori pa4 chepu chepu. papopurandi unogona kutikuvadzisa manje Munokwadzwe. hauzizive totikuvadzisa Munofanira. panoda kungotsvagwa imwe strategy inenge iri nane nane Sa strategy rinane ndeipi? Chimbotiudza imi. zina vanhu vakawanda aiwa even haripo vanhu hapana munhu anofanira kutonga zvinhu zvinenge zvauya pavanhu veruzhinji ya iwewe ndionenge une zvinhu handiti zvezviri mumaoko mako waburitsa kredi waisapa kapa right umwe nomwe nganonge bhiya rake 1 anonga chindogara pasi anonga pasi right wakaona musi wakanwa mabhiya apa pakambe tikabongozozera Panga pasina. ngomumwa feya ndio musi ndikasvika kutora lita paya ndikatonzi enda unotsvaga kuda naClinton hanzi pasina kuda madhiri ari kunetsa hapana zvinhu zvinoda kungorongwa zvakanaka Kugafa wakabandere. ndakanobandawo mbichana pamadora mukomakuda vakapiwa apo nageto crowd Aiyo pane patakaita New Year. angasipo iwewe hakusi kuti wakanyimwa kana kuti chii inyaya yekuti wanga usipo angasipo chete gram wanga usipo chete hade wanga uripo apa zvanga zvisingambonyimwa kana munhu aa munhu yangopfuura nerodhi atingotena nyamula paende rakachinwa Aiwa bo chimbosimbisa iwo momuzika ndiwo wakutitira zvese izvi.
moms ikarambai makadaro mari ngakomborerei zviende rambe zvichingoita zvazvinoita itezvo muchiona kuti vana venyu vari sei nemiwo murambe makati gwinyei kuti murambe ngwavha momsi tinotenda nezvese zvamunotiitira asi zvirambe zvakadaro musadzokere kumashure nesu ticharamba tichikunamatirai kuti zvirambe zviri mugwara kwamuri suwa negod bless you. Momsi ndinoti kudai makaramba makadaro mwari vadai kufamba nemi nguva dzenyu dzese zvamunoita ikoko zvinyatse kuendeka sekuendeka kuri kuita zveduwo zvinhu tiri kunoko nemuzita raMwari. Ya iri boa man.